vana varimo vana vachiona zvokuti zvizukuru zvake izvi mwana zviri kumwana wake izvi zvaitotaura kuti tata vakauya vakati mama cheku saka vana vakanga vakatotarisa vadiki vavo vese vari vatatu chake cheECD nezviviri zvemukuwasha izvi vanga vakatarisa kumwana anokunzi akabaya mapanga 5 saka mhenu taimubaya zvinhu zvese zvekumapendekete weizvo zvinene munin'ina wangu akazomubaya pano pahura panonzi akangomubaya 1 kudati munhu angatoshokeka futi nokubayiwa kwemwana zvakabva zvakumidzwa kumutora nokuti iye ndiye akatozotakurwa pana pafu asi mwana anenge akatakurwa ichirarama achifema asi haana kuzosvika kuchipatara akabva afira munzira. Yeah, the voice Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Muri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pandinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika makona mana ese enyika. Nyaya ndakakubatirai inyaya yababa vaya vakauraya mhuri yavo, vakauraya mukadzi wavo nemwana wavo musikana akanga akazvitakura aitove nepamuviri panga padhuze kuda kuponewa. Baba ava vanoti ivo vakauraya mukadzi wavo nenyaya yekuti vakamuendesa kuchikoro ndokubva awana basa reuticha akuticha pachikoro saka akutanga kuvaramba. Saka ivo vanoti ini handirambwi nemunhu wandakaendesa kuchikoro nekuti life yake yanaka akundiramba. Saka vanoti ivo ndozvavakamuurayira. Vaenderera mberi vachiti mwana wavo musikana vakamuurayira nyaya yekuti akanga achisapota amai vake pakutaura kwavo, pakuita kwavo zvinhu zvavo zvose akanga ari kudivira mai vake, saka ndozvavakamuurayira. Paepisodhi yapfuura takanga tina mai guru vanova sisi vemukadzi akaurayiwa vachitsanangura maziviro avo avanoita baba munini vavo nemunin'ina wavo, sezvo ari mumwe wemunhu wekuti kana mumba umaitika matambudziko aiturirwa matambudziko ende achiuya kuzogadzirisa vaviri ava kana vachinge vanetsana. Saka ndo vakange vachitsanangura magariro aiita mhuri iyi. Kana wanga usati waona episode iyoyo ingoenda pamashure unotarisa unzwisise kwakatangira nyaya. Ezvinezvi ndauya nevhidhiyo ramwene vemwanasikana uyo akanga akazvitakura vamwene vake vachitsanangurawo maziviro avanoita nyaya iyi kubva ichitanga kusvika paikazoperera, kusvika vazonzwa kuti muroora wavo haasisiko aurayiwa pamwe nemuzukuru wake anga ari mudumbu navasevere vake havasisiko vaurayiwa zvekare. Saka ndo vhidhiyo randakakubatira muzuva ranhasi. Ngatisanganei muvhidhiyo. Ukama wangu nevashakabvu mwana wanzvadzi yangu ini ndiye ane mwana akaroora, muroora wedu ashaika. Saka ini kwandiri muroora wangu ndiri vamwene vake, murume wake ndiye mwana kwandiri. Muroora ashaika uyu anga azvitakura Ongo. Zvichireva kuti panapa kuuya kwamaita muri kuchema severi nekuchema muroora. Imi makazvinzwa muri kupi kuti ndo zvaitika kumuroora wenyu namai vake? Ini neSunday handina kuenda kuchechi, ndakapfuma ndiri kurufu kumakuva muno muKadoma ndichiviga mushandi zvakare kubasa kwemwana wangu. Ndichidzokera kumba, ndisvika kumba na2:45 muroora mukuru, muroora mukadzi mwana wangu wedangwe rangu achibva andifonera, mama muri kupi? Ndandikutosvika kumba kubva kunoviga mbeu. Mama dzokai kuchipatara, kati kwaita sei? Zvikanzi mainini mukadzi waadhimai afa. Saka pfungwa dzangu dzakamhanya semunhu akazvitakura pamwe afa achibatsirwa, pokamhanya pfungwa dzangu. Ndati afa nei? Panzaurawa nababa vake, zvese namai vake vabewa nebanga. Saka tiri pachipatara, amai vatofira pasipoti, mainini vatakurwa, asi kuno kwasvika vatofa. Andamboburukawo mota ndogara kumapurazi uko kumuzvezvi. Ndaona kuti una baba ati mayei
tibva tadzoka svika kuchipatara. Chokwadi takaona muroora angoti bada manesi atofukidza. Vakomana vamanya kumapurisa vaibva vaya kuno kuzotora severe vangu vakanga vakararama. Ndopatakazonzwa kunzi auya ega kumapurisa. Mapurisa akafona akati munhu uyo ari kuno auya ega kanozvipira kumapurisa. Tikati tikaenda mabandi tinomuona kuti munhu akaita sei. Ndopatakasvika tikamuona ari kumapurisa. Mapurisa vakatitendera kumuona. Tikanzi pindai mumuona. Ndikati nhai baba, zvaita sei? Mwana uyu chaiye. Chikanzi first born yangu. Vachikupindurai zvakanaka. Ndikati mwana wenyu chaiye. Kwandati dangwe rangu. Ndikati ndakabatwa neshungu pandati ndokanza ndabuda. Havana kana mbotadza kuti vane nyadzi kana chi. Mva ndadzoka muchaji ofisi. Ndikati mapurisa tokumbira kuti vachitipo nhamba dzefoni. Tifonere rutongowa tega pano fodza tochaya. Tifonere uvamba. Zvechokwadi vakatipa nhamba dzemunin'ina wavo. Kana munin'ina wangu anogara kwarume anosona bhutsu. ivo baba tiri mumapurisa. Ini chitoenda mufoni mangu. Vabva vatipa nhamba dzevamwe mainini vavo. Ndiwe kwabudirire kwasevere vakatipa. Tikafona tiri pamapurisa ipapo. Ikadaiwa kana maini ndiri kubhuru wacho. Indonzi mai mungu. Mukuwasha auraya chii muroora wangu nemukadzi wake. Mapurisa vakabva vanditorera foni vakati chindipai mama nditaureni. Ndobva vakataura nanzi indiri kubhura wacho. Ndokwandiri izvezvi ndatoiwo nhasi. Ndati chiudzai ukama hwenyu kuti ndo zvave kuno. Ndopatakabva isusu patadzokera kuchipatara. Ndopatakazotanga kuungana tikauya pano. Tisvika pano ava vanaseveri vakabva uyo pano nama dzavo manheriwayo. Tikatora vana tikaenda navo kumba kwedu nemwana wedu mukomana. Tikaenda navo kumba kwedu. Vana vemuroora. Ndopatakatora. Vakakura sei vana vemuroora? Zvidiki diki aingorumura zvake. Ane 3 years ne 2 years. Yangoti 1 and 1 point. Tudiki. Ndopatakatora vana tikaenda navo kumba. Ndopatakazoti kwaedza patanosangana kumapurisa nanaseveri. Ave kumurume ati vababa vakubaya hatina kumbovaona. Takazovaona nesoro. Taenda kumapurisa. Mapurisa abva toda kuenda kumba kuindikesheni. Takagara paya pasvika mukadzi nevarume 2. Vakangomira kutadza vane interest nezvatiri kutaura. Izvo hama dzemurume uyu nyakubaya uyu isati vazivi. Tisina kusimuka tiuye kuno. Vakabva vaenda pamapurisa. Tikatiso hama dzake tiri kutya kuenda ikoko. Tiri kuima indication havana kuuya. Tikaenda nemapurisa pano. Akatanga kutaura kusvikira kwake. Tikaenda akasvika. Ndimona pakagara madzimai kuhwindo rekudhaining uko. Ndikamira apa ndikadongorera ndikaona vakagara mupo vachidya lunch. Musevere nemuroora wedu nevana vake. Ndopandakatenderera ndikaenda kukicheni. Ndikantora banga rakauraya hama dzedu idzi rakabva mukicheni. Ndopakatanga kurwisana nemwana nemuroora wedu. Ndopainzi aichema baba muda kundiurayire. Vakamubaya banga rimwe chete mumba. Mai vabvaidza kutisa. Achibva asiya mwana aibva adzingirira abuda panze. Ndopaakabaya mai mumusoro kaviri. Aibva abaya pachest apa pasaidi apa. Nebhai pano anogara apa mira apo mukadzi
anoti ndakaona mai vachisvetuka kuenda mudenga, vakadzika vakasvetuka, ndipo vakazowira apo vachidzokera mwana vakamubayira apa panze ipapa, ndipo vakazomubayira mapanga ese iwayo. Mwana aibva atiza, aibva enda kuseri kwemba. Vanhu vakuuya vakunzwa zviri kuitika. Iye aibva adzokera mumba, aibva anodzosera banga riya pai mukicheni. Banga haana kuenda naro, akanoridzosera mukicheni. Akafamba, vavakidzani vanoti haana mbotiza, haana kumhanya. Pane akafonerawo mwana wedu kubasa, mwana wedu anga ari kubasa, adhimai anga ari kubasa. Kwanza adhimai mukadzi abawa nebanga. Saka adhimai akauya naIdzeki waanoshanda naye. Vachisvika pano kwa mudzimai atakurirwa kuchipatara. Adhimai aibva asara nevamauyerovishaziwo vakumutevera, nokuti vasinatizi vaikufamba ingomutevera. Ivo baba vavo vari kufamba? Akava vanambotiza. Vakapinda muchisango apo, hamitambo vakaiwana kupi, vaibva vakwira mumuti vakuda kuzvisungirira. Adhimai anoti vakazodonha mumuti momo, kati tambo yakadambuka, hapana anoziva. Adhimai ndiye mwana wangu, hapana anoziva. Ndipo vakamhanya achipinda muchisango. Uyu Isaac atevera kuchipatara, zvanzi atoshayika mudzimai weyu, anonoka kuuya. Ndipo paakatiza achienda, vanhu havana kumuona. Vakatozobvunzana kuti komai Juni ari kupi? Ndipo vakatanga kutendera chimutsvaka, akati mubvo kuseri kumauswa uko. Zvanzi kusina munhu. Saka nezuro, saka baba ava vadonha kubva mumutumo vakazoita sei? ndipo vakamhanya muchidondo kuno kuri kuvakwa ka. Vanhu vaibva vasiya vakadaro, ndipo vakazoenda kumapurisa vega. Mapurisa anoti vachibva kunosiya Severe kumochari, ndipo vakasanganidzana naye achisvika pajaji ofisi, achindauya ndindauraya vanhu kuvictory. Ndo maendero akaita kumapurisa. Pane dzimwe nhambo dzekuti ukatarisa munhu unoti iyeyo angaite zvakadai izvozvo. Imimi muchiona baba ivo musi wamakatarisana navo vachitaura zvavaitaura izvozvo, zvoiratidza kuti munhu akaita sei? Havana zvatombozviya munhu abatwa nemhepo, havana. Vaingova very sober, very normal baba ivavo. Totaitotaurira vachipindura vakadondipa nhamba dzefoni, vakatotaura kuti mwana wangu first born. Ndati dangwe rangu. Vakataura here kuti ndaurayirei dangwe, zvichida namai vanga vanetsana, ko mwana wavanzi vamuurayirei? Havana kugona kupindura. Ko mamuurayirei? Havana kugona kupindura. Vakaramba vakatsikitsira pasi. Asi pese pavaitaura netatarisana masisi, mapurisa aibva vabvunza, mubvume here mhosva yenyu? Kwai hongu ndinoibvuma. Chirimo. Kana takatarisa zvichinzi mukadzi anga akazvitakura, mimba yange yatosvika inenge yatokura kudai, vaibaya vakamira pai? Vaita kuti vakabaya vakamira pai? Iye aitoti sonzo muri kuyazona mwana, ndenda ane mwana, tozvaitotara anga akasununguka zvoti muroora wedu zvokuti. Saka ivo baba vaibaya mwana vakamira pai? Haventi vakamira pai, vakatanga kumurwisa umbongo. Ropa rakatozoklinwa nezuro neveukama hwake. Ipo pano papangoiswa minzwa, vanhu vangotorwa minzwa vabva vangovhara, takatozoklina ropa nezuro. Ipo takazoonawo pano nezuro yekumhuri yekwababa wekuuraya, vakauya nezuro. Saka iye zvino izvi varipo here? Tinoziva kuti hakuna angambotuma hama yake kuita chinhu chakadai so. Ivo vari pano here nemi vari kuti kudii? Baba vekuuraya mudzimai nemwana wavo, mai vavo vachiko here? Vapenyu here? Vabereki vavo vapenyu here? Hongu vapenyu. Taitovanavo pano nezuro vachichema mai, vakachema mai. Paibviswa ropa repa rakada kutonhuwa. Mai pavakabewa mumusoro kwakadamba kwatsinga, soti rakabhridha kusvika nezuva kana vakazotifoshora nefoshora kuti hafu yepepabheki. Saka mai vari kuchema muroora, vochema muzukuru, vakachema, vochema futi kuti muzukuru anga atone mwana. Vakachema, asi kubva kwavakaita nezuro hapana tadzoka pano, hatisati vaona. Kwete nekuti vakadzingwa kana chii, hapana akataudzana navo? Havana kana mbo. Takatogara dare redu kuti mafamilies matatu. Vana vekwana Severe vakati tingochemera pano pafira vana vedu, ivo vangobvuma.
asi kubva ipapo chiri kuenda pavakaita vaiti vakatowanda nanasekuru nanatete vakawanda ichosvika kuma7-8 havana kudzoka nanasi havasati vadzoka. Imimi mwana wenyu ari sei Admire? Taona patasvika panapa vanhu vachiti aripo, tinoziva kuti nguva ino ari panguva yakaoma. Ari sei mwana wenyu? Admire ari kurwadziwa. Akambotaura ane pakuti akambotaudza nenate zvara vake kana kuti vane zvavairatidzwa kuti vanokwanisa kuita kumhuri yake here iye mukwasha? Admire ndinda ndisina dambudziko. Admire ndinda ndisina dambudziko. Asi kuti chikutinetsa vana vake havadi mumwe munhu izvezvi. Iye musi wemande chikuru chaicho dedi mama vari kuuya rini, dedi mama vaenda kupi, chero kurara tokuti mbozorora anenge ane vana vake, anenge ane vana vake. Hadi kusiya baba vazida kusiya vana vavo. Ndokushungurudzika kuita Admire akabatikana, ari kubatikana. Mashoko amungade kutaura gogo kune tinoziva kuti mudzimba vanhu vanoti hapana imba, vanhu zvakafukidza dzimba matenga. Asi nyaya yemhirizhonga iyi kazhinji kacho iko zvinezvi iri kubva yasiya umwe asisina upenyu. Chamungade kutaura kuti kunenge vanhu vachinetsana, nekuti tinozwa vanhu vazhinji vanoita kuti kune vanhu vanoita zvekanselingi, munokwanisa kuenda kune mapurisa chaiko, kuvafundisi, kune vakawanda wanda vamunokwanisa kutaura navo kuti pasaite mhirizhonga. Zvamungade kutaura kune vamwe pamwe izvozvizvi mudzimba mavakagara mutori nemhirizhonga? Mashoko angu ndeyekuti severa dai vasina kutevera kuchaji ofisi makuseni esandi kunosunungura muromo uyu, vakatevera kuchaji ofisi severa makuseni pakasungwa nesatani, but vabudisei baba tinotaurirana. Dai vasina kuvabudisa dzimweni dzenguva tisina kusvikapa, asi kuti madzimai mwoyo wokuti baba vevana vangu ndowatisvitsapa. Saka ndiringoti kuvana vedu vasikana nesu vana gogo, mwana akauya achiti mama kumba ndiri kunzi ngatitarisei udzamu hwenyaya yomwana, nokuti kana tichimbozvinzwa zviri kure uko tichiverenga mumanyuzipepa mumafoni hauoni kurwadza kwazvo, wototi anopenga ndozvangasiremba izvozvo, ngativire arimo tozoita dzimba. Asi kana zvazosvika patiri kudai, kana zvasvika pauri unoona kurwadza kwazvo. Kunge nhasi katakatarisa mitumbi mitatu iko ihongo mitatu hazvigamuchiriki. Admire tomuisa kupi, vana tinovaisa kupi, zvana zvidiki izvozvo chikuru chaenda kuchikoro kukireshi, toenda naye kuruzevha kumba kwedu toendepi naye, hakuna. Saka ndiringoti kumadzimai ngatitange taongorora udzamu hwenyaya dzevana dzedu, uyezve vana vadiki vasikana mudzimba munorema, asi mezha imba yako zvakanaka. Anga achienda kuchechi kwaangirikeni, chero vafundisa vari pano, wedu aenda kuchechi, severi vaenda kusavadha. Vanhu vekuseventh day varingoti mai vava vakanyararisa, mai vava vakanyararisa. Madzimai kuprison kwavakagara nguva yakareba uko tinavo pano, varingoti mai vava vakanyararisa, asi vakaroorwa nebenzi, mai vava vakanyararisa. Saka vana dzimweni dzenguva ngatitarisei udzamu hwemba yandiri kurarama ndiri. Isu vabereki zvakare totarisa udzamu, asi pano hatingati mai vakakanganisa. Kunga vatirega ndisuduruke kwaitikira noizi ndiuye kumukwasha, zvichida dei vakaona mukwasha ari pano vaimuuraya futi. Kwakufunga kwedu, nekuti hasha dzakadaro. Aripo mudzimai anogara panapa nebha wavo akatonzi newe ndokubaya mwana aibhatisa, ari pano paakavaona vachibaya aibhatisa zvake mwana. Saka hama dzangu zvinorwadza zvigamuchiriki. Dzimba tinodzida kuti vanoda vagare mudzimba, asi kana asvika pakadai, ende iwe mbotanga wanobvunzawo makanselas ariko chokwadi. Dei severi vakaenda kumakanselas nemhirizhonga yanga itaurwa pana severi vangu kuti hondo haina kutanga nhasi, asi
taakuti dai kufunga kwebenzi yakadodeuka nekunyararisa ikoko kuvuva nemunhu wese vavakangonyarara zvavo. Nhasi zvasvika pakuisa mapfupa pasi tiri kurwadziwa. Ndabata pamati zvimwe dai vasina kuteera kunovaburitsa nekuti dzimwe nguva kana munhu apara mhosva zviri nani kusiyiwa kuti aripire mhosva yake kana achinge asungwa. Chokwadi zvavaiziva kuti munhu wemhirizhonga dai vasina kuteera asi vakamukira kuseniseni kuteera kumapurisa vati vasunungure ivo vakabva vadzoka. Ivo pavakasunungurwa vana kudzoka kuno kumba vari kunzi vaimwa doro kumagirosa uko vakangobva ikoko vakaenda kubhawa vachinomwa doro vakazoya kuno kumapasitoro. Vainge vaburitswa kuseni kwesandi. Kuseni kwesandi vanga varova mudzimai usiku Saturday kuma11 ndiko vakatorwa mapurisa. Zvichida ikoko kumapurisa kwacho kana munhu asungwa kunyange anenge auya achiti mubuditsei ngavaonewo mhosva yacho zvichida voramba vakangosunga munhu kana vachiva zvaanenge aita zvinenge zvakakodzera kuti munhu avharirwe. Ndozvavangadei vakaita severe asi nemhaka yekuti vana vangu kuhama dzemurume idzodzo ndi ndakasungisa mwana wavo kwese ikoko mudzimai anosvika kuti hama dzemurume idzodzo nditi kudii ndakasungisa mwana wavo saka muregei sinzi ndakaita mapepa. Vanga utori mapepa episode vaive nawo mapepa episode saka vaurayiwa kunyange vaine mapepa episode vafana mapepa avo episode severe vafana mapepa avo. Mhuri yeZimbabwe ava ndivo severe vanova vamwene vemusikana akaurayiwa pamwe chete namai vake uyo akanga akazvitakura. Ava ndivo vakanga vari amai vemurume wake. Zvinorwadza mhuri yeZimbabwe zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mweya iko wabata munyika yedu yeZimbabwe dai tambozviisa kuna Mwari tese kuti Mwari vachengetedze nyika yedu mweya uyu urege kuramba uchitenderera. Ndiro vhidhiyo randakada kubatira muzuva ranhasi. Ngatisanganei pachikamu chinotevera. Bye bye.